Pamusoro dare ramambo Makoni. Mambo, pamusoro imambo. Pamusoro imambo. Kutaura nyaya dzakaitika kumusha kwedu. Ini bhokisi nerunyanga. Ine mhuri yangu ndauya nayo yakakwana. Kune imwe mhuri yatiinayo ini yatinayo mudare isina kusvika. Haina kupa mhuri yacho yese. Ende kwaunge svika pano. Kwamogeni. Zvinhu zvakafamba zvakadai. Takagara semagarete takangoita paupenyu hwekare. Kubva kumadzisekuru kumadzibaba vese takagara. Wakapera kushaika vasati vapiri. Saka ndakati musi wa 14 musi wa 14 June. 14 ani? 14 June. Gore rino. Gore rino. Ndakabva kuchikoro kuSDC committee yatinayo tinofuna kuchikoro ndokusvika pamba. Ndakasvika pamba paine soko rekuti mudiwa kwababa munini kwamogeni wacho nefriday nemhuri yako mudzimai wako nevana vachibva vatumazve kuti akutaura kunana vanin'ina wangu mese muri kudiwa ah zvakanaka friday mamusezi friday manheru takaenda friday manheru yasvika takandomirira ipapo kugara vatsanangura kuti kune mwana wemwana wangu anobva kuharare ari kurwara achiita fanira kubudirwa. Zvadaro takagara mumba muya kusvika pakazosvika 9 o'clock dzemanheru vachibva wasvika vakauya vari 9 as a group kuuya kwakaita nevamwe vanin'ina vangu vasvika kudaro takavatambira tavatambira kudaro pakatanga kuita kayoweyowe nemwana wamukomana mukuru wacho wamugeni ane mwana anorwara wacho iyeye mwana wacho anorwara ane 12 years mukomana chibva kuti vamwe vafamba nemabhasikoro vamwe vafamba nedzimotikari ini ndiri kushupika baba vacho vanga vakagara seri kwedhoo mukitchen achibva arowa dhoo ari kunze baba vakarosera ndipo ndakabvunza ndikati ndo zvamaurira here kubva kuharara zvematiunganidzira vanin'ina isusu tauya kuzoteerera zvamadini zvamatiunganidza pano here pasina kutaura nyaya madini yamafambira chokwadi wakagara pasi wachiyoyoyoyowatsimaona ndokugara pasi wanga wakamwa doro tagara kudaro wabva tsanangura nyaya zvikanzi amwana ari kubudwa neuzhu zvakanaka ngaadini ngaabudwe tinzwe zvaanotsanangura mwana haana kubudwa mwana ndamari kunze kwakaedza tiripo hapana chakabuda asi kuona kunze kwaedza takumbodini takumbozokera kudzimba kunze kunze kumba hatisi kuziva kuti kwakamira sei mbavha dziri kunetsa idzi patadzokera kumba yabva yafumira satani tabva tadzoka kuti kumba kuya satani wababa mini kuyawo tagara pasi nedare riya toita sei satani yacho ndaidiwa kwarusapi uyazotenga zvinhu zvechikoro naheadmaster zvika nedare anoomana zvawati pano chimbodini chimbotendererai ndikati ona ini ndine nyaya kuchikoro saka zvandida kuti ndakutomboenda kuchikoro kwarusapi ndakutomboenda kwarusapi tonoita zvandida kuti kwarusapi ndoma ndadzoka futi avo vakomana vanin'ina vangu vari papa ndimi wacho futi zvakangofanana ngawafambe pamwe mawataura munhu wakuru kuti endai pakati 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 wanditsanangurwa tinoishinga tiri pamwe chete kana zvaramba tofamba zvetiri pai tiri pamwe chete kana zvakanaka zveshuwa munhu wangu wakabuda ende kabuda kuya kwarusapi vandaya kuno kwarusapi taita zvatakaita kubhengi kusateza pipeni tora mari patatenga zvataita zvechikoro chimwe paizati vandadzokera kumusha ndakasvika vakomana vangu vasati vabva kudare wavangu vaenda vatagara tikawamirira vachizosvika zvemanheru kumaseven vatisvika ndokuti pandira mafambiro akangu akaita kanzi atafamba so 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 asi tatafunga kuti isu tigadzirise chii tigadzirise mwana sedare redu rechiri nyanga takawirirana takanga tigadzirise chii mwana ndokuverenga dzimba dzedu dziri 15 tanga tiite 20 dollars 20 dollars 20 dollars kuti mari yedu ikwane tinogadzirisa mwana takawirirana izvozvo ndobva taita saizvozvo tikati date riri takuisa takuisa musi wa 5 July ndobva tosangana tichigadzira mwana ah zvakadini zvakanaka sezvo zvomuti mubatsiri atombobatsira ambomupa mumwe mishonga yekuti asanobatsirikana mwana zvakanaka takataurirana paya Sunday vakomana vese kumabasa vachibva vadini vachibva vapera kudzokera kumabasa wese vakomana tisati tagara pamusha zvakanaka naka kuti akutsvaka mari kuti makoda ani kudakwana Monday makuseni ndakamuka ndichienda nezvinhu zvatatatenga kwaRusape zvechikoro kundoisa kuchikoro makiyi anga makiyi emadhozi echikoro ndatakura zvinhu zvakuenda kuchikoro so ndasiya mabuilder kanga rusa matiles pamba pangu pemwana wangu imba yakwapa nemwana wangu ipapo vanga vari vatatu mabuilder nemudzimai wangu aibikira mabuilder pamba pangu ipapo ndobva ndaenda kuchikoro ndakatora bhasikoro rangu kwasundira zvinhu zvangu pabhasikoro bva ndaenda kuchikoro kwasvika muofisi kwangu saenda zvikangu zviya zvese vachibva zvakakwana tiri ipapo. Ndo pakabva pachauya foni nemudzimai wangu. Ah, baba vauya kuno izvozvi. Kunokaita disaster kuno. Toti disaster yei inga ndauya zvakadini ndabva pamba zvakanaka ndikakusiya zvakanaka. Kasi pasara pachisvika munin'ina wenyu la naye mukomana anopenga iyeyo. Wasvika wari wangani? Wari wairi panapa. Anopenga anonzani zita rake? Mati? Anopenga anonzani? Pasmo. Pasmo. Okay. Ehe. Wasara wachisvika pano. Anga akabudwa here? Anga asina kubudwa. Anga ane machisi ake mumaoko. Kwakuuya mwana. Tendere kubvunza vadzimai. Ndokuma ndikatoti vadzimai vangu vangatsanangure papo ini handi kuchikoro. Kwabva atumidza imba. Vadzimai vatoburira mabhidhi amba votobuda votoona imba yakudini yakutotsva. Vozotobvunza ava mai vangu vangu vatouya mai mudzimai wababa munini wangu inini watouya kuzotora vadzimai vangu kuti ngatidzokere kumiriko timbondoona kuti pane zvakazochinja here pane mwana wakubudwa kuya kuya. Imba yakatotsva mai varipo vatoripo. Mapinda ndokupinda inge iri hozi lake inge yakanamwa mamune zvinhu zvakawanda zvekuvakisa zvava zvirimo vachitora vachikanda kunze zvimwe zvakatopera kufa nemabhasikoro akanga arimo achibva vabudisa kunze zvinhu zvese zvava zvapera imba ichibva yazotsva ichidonha ndakatozosvikawo ini chidzimura chinyi chidzimura moto iwakutonditeera saka zvadaro manje ipapo takagara mambo wakanga wazouya masabhuku wakanga wauya ishe pambo washe wakanga wauya wakauya kuzoona chinyi imba iyoyo kutsvako yakadii kwakati watoona vachitora mapicture saka zvadaro zvakabva vanzi ngatiendei mwana uya abudwa ngatiendei kumba kwacho kubudwa chinyi mwana kuti patasvika kumba kuya kuya tasvika pamba paya tese takaungana sedare richiri nyanga hapana anga asipo vakomana vachirwara taungana paya zvadaro paya paya mwana uya akaita seabudwa kunge ari kuita fange kunge ari kutaurirwa here kuti taura zvakati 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 dzakateerera zvikanzi nemwana uyo eh, uri kuzviziva kuti baba wako akandiuraya ndakauraya nebaba wako ah, handina kudaira atini handina zvandinodii zvandinoziva ini kuti baba wangu wakauraya munhu baba wangu wakagara muno zvachose baba wangu wari sabhuku muno wakatonga muno zvakanyanya handina kunzwa izvozvo vana sekuru wangu wese wakapera kufa handina kunzwa vachitaura kuti mune zvakadai mumusha kuza nhasi uzobuda kuti kuti vanhu vangu wangu wese wakapera kufa pasisina zvauya sei ndabva ndakadzika zvakuita nharo unozviziva orit akubvunzwa naye chemufambi wacho ndinobva kupi ndinobva kwamurewa kwabhora ndokumusha kwangu ini makandiuraya mukandiisa mugomo guru renzvimbo ineyi mukandiisa mubako mukanditsibika mukandikudikira nembiya kutaura kwaari kuitawo ah, zvakanaka saka muri kudei ndikuda mwanasikana nengombe nhanhatu six dzinotsika nembudzi five ana kutaura kana mambo aiwa tadini naishe mpango vachitazvinzwa saka isi mutemo kunotiswa zvedunhu hatibvumiri izvozvo kuti mwanasikana anoenda kundomupango zvaitwa kare unonotaura dziri mombe kanza munondipa mombe six ndataura dziri mombe shanu idzodzo ndozvamunondipa ndobva ndakusunungurai zvakanaka izvozvo zvekutaura vakomana izvo handizvozvo kuti ngadini ngatiende ngatiitei zvadini zvatabuda newanun'una wangu ngatimbofamba izvo zvakare takabuda newanun'una tikafamba pamwe patakasvika wakabva warasika nhoroondo itaida wakabva yarasika patabva chipataenda pamwe chisvika ipapo nhoroondo itaida wachibva warasika takafamba pamwe mambiri patasiya patadzoka patadzoka zvatikumba saka isusu tagara manje takatatora dota muzukuru wedu wekunga munomuziva wepanapa akanga ari dota muzukuru akabarwa mwana watete wedu saka takamutora tikati saishe anoziva chinyi nyaya dzakamira sai dzekusaona vanhu vachiita kuti kwamakonewo dota akauya wasemuzukuru wedu tikamutaridza tikabvisa mari idzodzo dzese ari pafirst zita chairo dzakanyorwa nadota pavanhu vakabvisa mari ndini ndakatanga kubvisa mari dzacho idzodzo takabvisa 1990 pamwe zvatareza mari yedu inoita about 950 ndakareza dota arimo ndiye aitonyora dota achirekota zvese right chikurudzai munhu tidini chimba zvinhu zvakati tindo zvatadii zvataona izvo mwana akaramba kubuda angotambisa foni mwana akaramba kubuda angotambisa foni damura nya ranyura dota anoti honai ona sekuru zvepanda panda zvoona ini ndakuenda kumusha kwangu kumusha kwangu kure takuti ndiro panguva iripo tikati muzukuru tinokutenda nezvawaita wanzwa nyaya iri zvakana sekuru saka kufamba kuzvakadii zvakanaka takapiridza dota achibva adini achibva aenda kumusha kwake dota dota aenda kudaro inge iri saturday dota aenda kudaro tabva tarara takatobva ikoko usiku tikati raiti isu takuti takuenda kudzimba sare makachengeta chii mari idzi tozozviona vamwani pamwe achabuda kana abuda motifonera tiri padhuze tinouya tikanzi a zvakanaka wabva waramba tikanzi a ah, mari hatichengeti Kune matsotsi akuponda vanhu, tinopondwa panapa. Kuti matoda ngatirare mumba tese takachengeta mari iyoyo. Tikati aiwa hatina kuchengeta mari kuda takachengeta mari iyoyo. Saka ini mari mukaroorwa mutochengeta vanhu mari. Hazvina zvinombonetsa. Zvikanzi aiwa torai mari. Tikwanzi gwana idzoserei nefuti chinyi mari iyoyo. Takatadzoserwa mari dzatatabvisa dziya dziya yake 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 taisa mari dzamombe. Kati zvakanaka mangwana tokumbodzoka papi pano. Shuwa takataenda kudzimba. Tapota kumbodzoka zuva ndoma kusense nevanun'una vangu tese nana mai murize chirunyanga. Tasvika paya paya tagara. Avo vakomana avo wakuenda kuhwawa wakamboenda kubhawa vakomana wepo wana wacho ipapo wamuenda kubhawa wakazi vati ako isusu wanotoungira doro ravo ipapo zvakaplana hapana akazviziva kuti vari kuplana zvipi Ahona vakomana, vakomana vati tauda kudzokera kumabasa. Nhasi isondo vakomana, ngatiite nyaya dzedu dzidinzi pano. Buritsai munhu tione kuti timupe mari dzavo. Obva atotitaridza pakaiswa chinyi, paakaiswa. Twataenda futi kumusha kwake ikoko kwabhora kwaari ndiko kwaanobva. Asi akutaura kuti handina kana hama yekwabhora apa ndiri ndega. Hapasina kana wokuziva kana wokudini ndakasofa kare. Hoo, unoshaya munhu kana wani chaiyo chaiyo kuziwa. Ah, zvakanaka. Asi chakutongotedza tsoka dzake dzakukwa kuenda kwacheko. Zvakanaka ipapo. Tadaro manje ipapo ndipo pakabvanzi nevana vacho vanun'una vangu iwawo. Ibvai pano. Chisiya mwana wangu ndirapise chii? Ndirapise ndega. Ibvai pano ha vanun'una vachibva vabatsirana takaturwa sembwa ipapo. Baba waripo, baba wevana iwawo vanun'una vangu avo hawana kudaira. Vati mwana usapota chii? Wana. Takatukwa ipapo kusvika isu tikati zvino vakomana toita toita sei? Ngatiendei, ngatibvei. Patakati nevanun'una vangu nana mai vangu nehanzvadzi dzangu pataiti muroad pataenda kumba patandogara. Saka tagara semhuri kudaro vanun'una vangu vakuti zvino mukoma zvatakuenda nyaya yataisiya yakadari tinoita sei mosakuita sei ndikati kana nyaya kutondityisa kuona ndakapisirwa imba kana zvindokwanisa kupondwa ndiri mumba nekuti pfungwa dzevanhu pane yandiri kudishandudza kuti vari kufungiwa navo satoo mhondi kwandiri Vanoona a zvakanaka manje toita sei? Ndikati angatimbogara pasi titaure. Tiri kudaro tiri kutaura kudaro Dota akabva afona. Pafoni yavadzimai wangu iye Dota. Halo sekuru da kutaura nasekuru Gideon. Mudzimai chibamhanya nefoni ndiye wanun'una wangu ndanditoni wanun'una wangu vari munhu wanun'una wacho iwawo. Ndabva ndaidara foni paya ndiani ndini sekuru ndini ishe ndikati ah dzimba marara sei atarira zvakanaka. Sekuru azotambira here mari munhu uya ndikati haana kutambira Izvozvi yatobva yapfutse pfutse kuti atokumba mari takadzoserwa. Zvikandadoti aiwa hazvichanetsi basekuru. Apa hamuchaigadzirisi mega panyaya iyi. Nyaya yakuda kwamambo ndokuya kuti mundogadziriswa. Moenda sei kwetiri mbovhenekerwa kuti chikudariswa chinyi. Tikati aiwa zvakanaka muzukuru watitungamira zvakadini zvakanaka toteedza tsoka dzako muzukuru zvinhu zvedu zvichiti zvitifambire. Tochigara pasi tikati ah, isusu honai wana baba nemi wanun'una titakuti tichimoenda kwani kwamambo tindonzwa mutundu uzere pedza nyota kuenda padziwa wakabva wadzikatsika kuramba kuti kwamambo totondotsvakei ngatiteze zvekutaurwa nemwana tikati hatisi kuzvinzwisisa zvekutaurwa nemwana ende kwamambo totaurwa zvinhu zve tiri pamwe chete ndofunga mambo wakauya kunodota achibva atifambisira mapepa edu tikabhadhara mari dzedu dzedare tikapedza Samoni sichibva yava iri musikana wangu nanhasi tsamba yacho yakanyorwa pano ndinayo pana yakanyorwa yanyorwa tsamba ichiva ndapiwa kumusha ndapiwa kumusha ndakavhura tsamba ndikaiwerenga ndakatakura tsamba kuenda pana baba munini waridzi wavo waiva wanai wane muzukuru arwara ndakasvika waripo pamba wakagara nemudzimai wavo yanga yamande ndikati mudhara honai nyaya iyayi nyaya yange isina kupera pa saka takuti nyaya inopera kwani kwamambo tsamba yabva kwamambo iyi werengai wabva watora tsamba wachibva wawerenga tsamba yavo mudhara Ndikati aya manyatsoverenga zvakanaka manzwa zvairi kutaura here? Tsamba haina kusungisa munhu iri kudaidza semhuri kuti mhuri kwaRunyanga muri kudiwa kwamambo tondogadziswa tiri tiri kwamambo taura nyaya tiri pamwe chete zvakanzi aiwa inga tamusara kuenda kwamambo ba ndakati regedzai inga ndakati mwana wondorapisa ndega ndikati aiwa uku ndokuti kuti tinojekerwa mudhara kana paine munhu anoziva zvaari kuziva asingadi kubutsira vamwe pachena zvondobuda zvondobuda ikoko vachibva vandizosa tsamba ndikati tsamba iyi munenge musina kugutsikana werengai zvekechipiri munyatsogutsikana munyatsokuona zvakanyorwa mutsamba vachibva vawerenga vandatora tsamba yabva ndaiwerenga futi kechitatu nyatsowatsanangura kuti zviripa zvipapa hamuna kusungwa asi mukudiwa kuenda kwasapi nemhuri yenyu yese saka mutaura chinye mhuri ende manzi imimi patsamba pakanyorwa nzi kana musina kuuya makundikana kuno munotaura pachine 3 days ahead tizive kuti hamusi kuuya kupi kudare kana wakazviita handisi kuziva hangu saka isusu nemhuri yangu ndakaitaura yese ichirunyanga yese vakomana wangu vese vanin'ina wangu vana mai hanzvadzi dzangu dzese dzese dziri pano dzakauya takakwerengana isatina munhu akashota ndokuchisvika pano tomira kuti tichaona vamwe vedare vedu vachauya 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 hapana kana wana auya. Ndiyo nyaya yacho mambo yandauya nayo. Ndiani? Ndini mai Runyanga. Oh, ndimi wadzimai wacho? Aiwa, ndini Ndimai. Oh, ndimai. Alright. Baba vake murume munun'una mukoma wemurume wangu. Ah, alright, taura henyu. Zvataura mwana izvi, zvaataura chokwadi. Takaunganidzana semhuri, kwanzi kwarwariwa nemwana, hapana akaramba. Wari Harare wakauya, tikaunganidzana semhuri, tikanzi a zvese tikaronga pamwe chete, tiri pamwe chete. Asi manje tiri mukuronga kudaro, ndopakatishamisa kuti vanhu vakudzingwa, ibva ibva. Iyo nyaya haina kudini, haina kupera. Saka izvozvo zvakatipa kuti ko nyaya iyi ihuru iyi. Mukanzwa zvichinzi nyaya inonzi pana akauraya munhu, mwana ari kuti pana akauraya munhu, ingava nyaya ingaparare mukicheni, haiitika, inoenda kuna mambo. Takatopuwa mapoinzi wayo, tikati inoenda kwamambo. Saka inini ndekuona semunhu ndaamunhu, ndakaona kuti isu tiri kuda kwamambo, asi wamwe hawasi kuda kwani kwamambo. Asi manje shungu yedu yakati kupedza nyota kunoenda dzewamwe ndiko kunoendwa kuna baba wedu vanotitongera, wachitipa vanotidurira chaizvo kuti pakaurawa munhu here kana kuti pakaitwa sei, mwana ari kuita sei. Tikati mwana anoda kubatsirwa. Zvino tanga tiri kufunga kuti aiwa, semhuri wana takataurira semhuri, hendeika tinochenesana tigare zvakadini. Musha unokuda kugara zvakanaka, asi mataurirana zvakanaka, mambo akupai zvekuita zvinoitwa. Saka kuwashaya kwataita, ndiri kutorwara, ini kutorwara kuti hazvibatsirika, toda kugara pamusha zvakanaka. Imhuri yekwani, yekwaMorgan? Yes. Hawana kuuya kana one kana nemumwe, mambo. Saka zvinhu izvozvo zvatotinetsa kuti apa tisakadi wana wekumba wakadzingwa, ibvai pano, chibvai, wabva wabva wakaenda, zvokuti dai wakarambirepo pamwe pakatotoendwa munhu kana kutemwa. Kana kutemwa. Asi takaona kuti wana wanatsa nekunzi ibvai ibvai, isu takaramba takagara sevanhu vawakadzi kuti tione kuti chii chiri kuitika ichi. Asi zvakatibata kuti ai, nyaya tabva uku zvichinzi itai so, itai so, saka hapana aramba. Zvino chaakuita kuti vanhu vadzinge vanhu kuti chibvai chibvai, zvarewisisa kuti saka kuuya kwataita tati ndokudziwa kwekuti ane nyota. Zvino hawana kuuya kuti tipedze nyota. Ini ndopaakundirwadza kuti mambo ati atipedzere nyota yekuti vanhu hatidi kugara takati uyu muroyi, uyu akauraya munhu, pamwe handizvo. Ndo zvandati nditaurewo kuti samai ini ndatozvimbirwa nekuti hawana, hapana auya kana one. Dai kwauya munhu one. Tsamba yakauya ikaenda nemwana, akati mai ndaenda nayo, tikati ai panaka waiona ehe. Saka nhasi uno hapana wataona nemhuri yacho yese. Isusu kune munhu uri kunzi kwakaurawa ndisu tauya, tikaiti isu tisina kutouya uku kune mwana ari kurwara, ndokusina auya kana nehwani. Saka ipapo apo pari kutinetsa, mambo, ndokutaurawo kwangu. Ndaifunga kuti sekuuya kwamaita dzimwe dzimba dzese, ndikuona sekunge makakwana muripo. Senyaya iri kutaurika kuti imi mugone kupupura, ngendiona kunge zvakanaka, changamiri, kuti wangoende wakadaro, wanozvinzwira kuti hapana, nokuti kunyange nemiwo kana paine munhu aaccuswa mumba mumusha menyu, munenge muinayewo, zita rake rinenge riri kungofamba, iye achenewo pamberi pemhuri. Saka ndanditoona zvakanaka kuti muende wanocheneswe iwo pamberi pemhuri, kuitira mangwana kana zvakuitikazve munotokuita akacheneswa tiripo, nokuti dzimwe dzimba dzese dziripo. Pamusoro, imba dziri pano ndiko kuri kunzi ndo kuno vanhu wakaipa, ndo dziri pano. Uku kwakanaka uku. Kune mwana ari kurwa ndo pasina kana ne-one, ndokwakaenda samanisika ichindoti huyai tiri pamwe chete tindovhenekwa, handika? Ndokusina auya. Saka zvinoita se zviri kutaura ishawo ari kuti iyo imo kumba kwenyu ikoko haisi imba imwe chete ba, nokuti matara mukati muri mainini, murume wenyu munin'ina, saka kuti dzatodzimba mbiri, kwatoneye kwaba mukuru neyekwaba munini. Tiri pano, imba dzedu inhatu tiri pano, dziri dzemudumbu mumwe chete. Vana baba vedu sirana zamu. Saka panapa isusu tiri vakomana vedzimba nhatu, ende dzakakwana nevanhu vacho washe kwese varipo, kuti iyi ine mba ine vanhu vayo, iyi ine vanhu vayo, iyi ine vanhu vayo. Iko kumhiri kwacho kwana baba Ndokusina kana kune dzimba nhatu dziriko futi, kuti baba mukuru nababa munini nababa munini wese, kune vakomana varipo. Hapana adini auya, asi mudare tikengi tiripo, tiri pamusha, tiri pamwe chete. Ukengo waripo wakadibva kumabasa arari, vakauya tikaita zvese tiri pamwe chete. Saka mukuti mimi kuenda henyu semhuri kundonzwa nekuchenesana pachezvenyu muri imba imwe chete, kuenda kuseri kwetsuro hazvina zvazvinobatsira? Aiwa, zvakuna kwamuri vatongi, ndimudoti baba kuti chifamba iso, chifamba iso, sezvo vamweni vasina kudini, vasina kuuya nekuda kwekuti papapa. Vakachangamira, pane ndisina kunyatsonzwisisa pandodati ndibvunze vataurwa namai yekuti samanisi rakazoenda uko kune wasina kuuya, makaripa mwana ndiye akaenda naro? Mwana wacho ndini ndakaenda naro. Oh, ndimi makaenda naro. Ndini ndakaenda naro. Ndopakanyangara zvakange. Kaitangamiri, ndichitanga kupiwa nyaya iyi navadota, vadota vakatoti aiwa, vanhu wese vari kuwirirana vachange vachiungana, zvokuti hatina kuita masamoni ekuti aya ainosevwa semhuri yanga iri kuuya yakabatana. Kana akazouya futi pano acho achiteera nyaya ichinyora nhingiri masamoni, samoni iri kutaurwa yanga iri copy yeinformation yavo, noti yaienda kunosevwa. Wanga wauya wachiti aiwa, mhuri tiri kudini, takabatana, tiri kuda kuuya takabatana. Hapana here anofanira kudaidzwa nemakanzi aa izvo? Aiwa, tese isusu tiri kuwirirana kunge tiri padare. Sampoenda masamoni kakudaidza imwe mhuri iyo, ndokuti basa rifambe. Very good, Leonardo. Chaizvo chaizvo. Chaizvo. Kuti tigare zvakanaka, mambo. Saka moisa panext court date, pochiona kuti masamoni adi aende. Isu zvanga zvakatinakira, mambo, kuti tiri panapa, vanin'ina wangu wese wemabasa vari pano. Ndaida kuti mutirerutsiredu, ndaida kuti vanin'ina wangu vaende waziwa kuti date racho ratichadzoka. Next court date ndirini? Musi wa6 tichangojamba wiki. Musi wa6? Musi wa6. September. 6 September, mupanza. Tichajamba ya 30. Last date in 23. Uchitotaura nawo kuti uone kuti masamoni aende handi panze apo. Zvakanaka. Ngatieke, zvinoda kuti vese varipo ndozopinda iyo. Ikapinda izvozvizvi, avo vakazouya unomaudza makafanira kuti Havachanzwisisi. Ndinoda kumbira kuti hapana panotinyorerwa because tiri kumabasa, tikaenda titori Mabharani anokunyorera iyo masamoni kuti uyai motaura namabharani basa basa ramadhabharani. Asi iyo ya iri kuenda kwaMogeni, nyanga iri kuenda iri direct from mambo ka? Ndo yatiri kuti motaura namadhabharani, anokutaurirai zvese zvinoda kuti zviitwe muri pamwepo semhuri. Kana mukamira henyu moita izvozvi, tichimboita break, motaurirana namabharani, is okay, handiti? Tichimboita break mocheka.